Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumane. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumane. Tapfumane akashitadana. Hanzi Tapfumane akaita sei? Tapfumane aire asiwa na baba na mai baba wake na mai yake vakasiyana. Saka aigara kumba kwedu achitibatsirawo basa. Saka munhu akanga akajairika pamba pedu zvakanyanya. Saka akazotaura na baba. Baba vakati mwana uyu ndoda kuti aite rombi. Baba vakapa Tapfumane mushonga. Ndobva watenga anonzi wawawo. Akati ndoda kuti mwana aite rombi ndiye. Asipisa kwa chimwe. Akati ndoda kuti aite rombi ndiye. Baba. Murume wenyu. Vamacheka. Simba rasha aite rombi. Ndobva vatora mushonga ndokupa Tapfuma. Kuti Tapfuma iwewe wotenga wawa. Tapfumane. Ariko kumusha. Woisa wawa imomo. Wozopa Simba onwa. Saka Tapfuma uyu akazochiwa wawa uya. Simba achinwa yebvatu ungabva wapera ndisinawo kunwa. Vanwa. Wese ndobva waita marume. Izvozvi wawa waagadzira. Kutaura kuno kwandiri kuita Mwari vakatendera nemidzimu yedu yana midzimu yana sekugari kuti vatunukura. Muchasvika kumusha Tapfuma muchamuona. Anotokutaurira iwo nhau iyoyi. Anototi padambudziko irombe. Mwana wangu iye Simba yeye irombe. Ndowa 75. Anotedzana neuyu. Irombe. Ariko kuJoburg akatotswa class 1 na baba haana kutombobvera bata steering kana wandege. Ari kungodhakwa ariko kuSouth ikoko. Izvozvi nezuro mukadzi wacho akataurirwa neuyu kuti chitsvagira murume mari. Mukadzi uyu akaita mwana hwana anomboenda mukadzi wacho achizodzoka afungawo zvekuti awane pekugara. Hazvi zvemereji kuti vane mukadzi nemurume pano chinoitwa ipapa hapana. Ariko kuJoburg. Ndo nhau yaSimba rashe nani naTapfuma. Patakasiyira nezuro ndepekuti Simba rashe kuti azonochona 20 chi? Ndakaenda naye 2004. Right. Nhau yakaita kuti Simba anochona inhau yekuti babava ndairima nzimbe dzangu kugarden. Saka ndaitema nzimbe dzangu kana dzasvika munana July, August takukwidza murori yamuka ishuya kuno kuHarare. Saka ndaitsvaga vanhu vanononditemera nzimbe. Totakura nengoro tonesa kumatanga, rori yotakura kuma2, yoendesa ichitozoteverawo nebhazi kuma3. Ndonotengesa nzimbe dzangu kumarket. Saka baba vakarwadziwa nekuti ivo mari kana ndanotengesa nzimbe ndobva ndatenga shuga, ndobva ndatenga sipo zvaindinozvionera. Ndotenga zvese, ndobva ndatenga saga rangu refertilizer kuzoitirawo kugarden nemumunda. Ndobva ndava nemari yekuti kana after 2-3 days ndotema kuti nzimbe tainzi nadriver kana anenge asina mari anonobhadharira mari kumbare market. Kana uinayo bva wabhadhara cash ipapo. Saka dzimwe nguva ndaiti zviri nani ndikabhadhara cash kuitira kuti kana ndazotengesa nzimbe mari yese ndeyani? Ndeyangu. Baba vaende kuzogara dare nevamwe vavo. Zvikanzi auri kudheererwa nemukadzi. Mari yese anofanirwa kuya achikudi? Achikupa iwe murume ndiwe unoronga ndiwe baba vemba. Saka rimwe zuva ndakaenda ndakati maita kuSuzeni Pomarozva naTapfuma kunotema nzimbe kugarden. Tasvika kutemango vakatema nzimbe dzavo dzikagoita mirwi. Saka vasikana Suzeni namaita vaida kupurura kuti ndigovapawo dzekuti vadye dzisiri dzekutenga. Ndobva taenda kugarden. Ndobva vasara kumba kuye vagaragara manje vakati akutema kuti nzimbe dzekuendesa kuti kumarket. Ndobva wateera kugarden. Ndakarohwa nemazariro anovharisa pagarden aya. Gumbo rangu ndosaka muchiona ndichiteedzera gumbo ndakarohwa hudyika. Alright. Saka ndarohwa kudaro ndakabva kugarden. Ndokubva ndafamba. Ndakakwanisa kufamba handaziva kuti chiveve. Handei. Saka ndasvika kumba ndakasvikobika sadza. Ndokubva ndakuti ndichipakura manje sadza rii. Ndobva ndangonzwa kupera simba ndobva ndangoti dhii. Handiyezi ipapo. Vana vakazomhanya baba. Amai vadi vadona. Ndaigara nekamwana keuyu kanonzi Rudo naLawrence naLorraine matwins vari vatatu.
Simba anga akubasa ndakanda kumbirawo vamwe vanetwa vane shamba kuti vamupinze basa kuHarare. Semunhu munoziva anga ari rombe-rombeka. Ndakanga ndazokumbira manje kuna Alphonse neshamba aisenza kuRoberts Construction kuHarare. Akanga akushanda kuHarare manje. Vana vaindobva vati baba ndozvaitika baba ndobva sikona. Apa ndiri padhuze nemotoka. Ndobva vandisimudza ndokuisa kumadziro kwemba uko. Madziro kundokungoiswa ikoko. Ndobva watora tambo. Svikanzi ndakunozviuraya. Vana vaye manje kamwana keuyu ndokanga karuka ndika 89 matwins angu nda 90. Saka kanga kati kurei akakane pfungwa. Kubva kamhanya muraini. Waenda kuna vamwe vanetwa wagarkai. Zvikanzi amai varohwa nani. Mbuya varohwa na sekuru. Vafa. Vagarkai vaye ndokuda kutaurirawo vamwe. Ndobva vauya. Vachisvika pamba ivo vari kubuda mukicheni vatora tambo. Vaisa. Kosamaita kwe vari kuenda. Ndobva wasangana anetwa Clever Gutu parware. Dzimba dzedu dziri pamusoro pegomo. Ndobva zvanzi kosamaita zvikanzi akunozviuraya. Maerza pasina chakanaka kumba. Zvikanzi enda unozviuraya uri mbwa yemunhu. Mangwana makwana uchiriwa mukadzi chete. Ndazvinzi kwanzi marowa mukadzi ugadheni. Zvikanzi asi mukadzi wako kana achange chiri chigirlfriend chako chatofa. Ndobva waenda. Vanhu vaye vauya mumba muye vazara. Panga paine mukadzi anetwa Mai Norbert Mera Beta. Wokwedu kuChipinge. Koya mwana womukomana wokwakahonde ikoko zvakaranga achiyera webeta. Ndobva hama yenyu iyi nana agarkai. Ndobva vagara padhuze neni. Vakagara voona kuti ndamuka here ayo. Ndobva dzati 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ndakaita tsvina. Ndaita tsvina. Ndopa ndakatanga kuti kunzwa vanhu vari kutaurira kure kuti vanhu vari kurava. Asi ini ndaida kuzama kuti nditi uyaiwo munibatsire. Vanhu vaya havasi kuzvinzwa. Ndiyeti vanhu vaitotaura vari mumbawo. Ndainzwa unge vanhu vari kure kuti vauye vandibatsirewo pandira. Handichakwanisa kunyatsodi. Ndiri kutaridza kuti mundionewo mundibatsire. Izwi harizi kubuda. Vanhu ndiri kuvanzwira kure. Ndobva ndazotanga kunyatsonzwa mazwi ari kusembera padhuze. Ndobva ndati ruoko. Zvikanzi Mai Norbert vamuka nevanhu vanga varumba mwe. Ndobva zvanzi mukoma ndikati we. Zvikanzi chii? Ndikati hapana. Zvikanzi imi chibvai matokurumidza mutakure munhu muise mubhedhuru. Isu tichidi nokuti tikasvikirwa pana Forbes tiri kufa panapa. Vanhu vaye vachibva vangoti mukomana uye akabata kumapendekete kunoko. Vanonzi makikaundi. Iye wangu muningira Mai Norbert kubata makumbo. Neni pembedhuru vangoswera pambedha tsve. Zvikanzi takuenda. Ndobva zvongonzi handi hapana anosara pano tikaingwa pano tiri kufa. Ndobva wabuda ndobva waenda. Vasukuru vaye ndobva vanhu vaibva vakiya kukiche ndobva wapata zukuru maki. Vanhu vachangoti fambei pagedhi kwasekuru kulo. Pado. Ndiani? Vasukuru vakubvunza. Zvikanzi ndini sekuru wenyu Macheka. Ndiri ndo ari kubvunza. Ndikanzi goko tovavhurira here sekuru vanokupedzesai. Ndikati aiwa havandipedzese bavhurai henyu dho. Vana ndobva vavhura dho. Vachingoti vhurei dho. Ndobva vasvikonditarisa kumeso. Vakaona ndiri kubwaira kwa mairiza. Ndobva ndangoti isamaita. Uri right? Ndikati ndiri right. Zvikanzi all right. Ndobva wati wardrobe. Kurongedza mbedza vachikanda pasi ndobva watora mashangani bhegi iwaye kuSouth Africa. Mabhachi, mabhurugwa, mabhutsu zvese imomotsve. Vapedza ipapo. Mari yavo upenyu hwedu hwese vaigara nemari yavo muhomwe. Inini vaiti kana shuga ikapera votenga shuga yacho yapera iyo change muhomwe. Saka mari yavo vaigara nayo. Ndaitozowanawo mari nezvinhu zvandaipiwa neuyu kuti nditengese ndiisewo mari yangu mwe. But zvinhu zvacho akazviziva uri kurohwa zvokuti heki musiwe kuti tipe mari iyo. Saka ndobva havadi vatora mari yavo. Havana mbotaura ndakuenda. Takazongoona munhu abuda. Ndobva abuda ndikati tarisai kuti vari kuenda kupi sekuru. Apa dzanga dzakuma 1, 2. Vana ndobva vangoti hapana munhu panze. Ndobva ndati kiya ido ndobva wakiya ndobva vatarara. Bhazi ndobva rauya ndobva raenda. Saka munhu uya wandiri kuti Alphonse neshamba akatsvagira Simba basa uyu anogara panext door pedu. Mwana wacho anonzi Peter neshamba anga ari kumusha pandakarohwa. Saka anga akamukirawo bhazi kuseni naAmacheka vachienda kuHarare. Amacheka vakapinda mubhazi vachienda kuHarare.
uyu Peter akapinda mubhazi achienda kuHarare. Peter haana kutaura nawo. Ndobva wangopinda mubhazi ubva wagara. Vasvika kuHarare vakaburuka bhazi pambari ubva waenda kuLenora B. Wasvikopinda mumba mavo vakaona Simba akutobudawo akuenda kubasa. Ndobva zvangu Mundara kuri sei kumba zvikanzi avarese mamisimbiswa chezvo nana mai Eliza haana mai kwaRight Sterek. Zvikanzi zvakati ko bhegi iri baba vari kuenda kupi? Haana kuvabvunza. Ndobva ngobuda kuenda kubasa. Achisvika kubasa Peter neshamba ari kutaura magara muNational Mbari. Akabva angoti dzakuma 88 aburuka bhazi kuma 6 ka. Ndobva adambura mugwagwa bva aenda paMarine Roberts apa. Ndobva asvikoti kuna baba iye ari kunzi ndi baba mudiki wake. Baba mudiki ndoda kuona Simba. Zvikanzi zvaita sei? Zvikanzi baba mudiki nezuro macheka wakanga wauraya mukadzi. Uraya mukadzi? Sei? Zvikanzi ndozvandoda kuti ndiudze Simba izvozvo. Zvikanzi manje ukamuudza zvinozoita mushe. Zvikanzi aiwa Mundara hazviite kuti ndirege kumuudza. Pamwe tiri kutaura kuti mai acho vatofa. Uya ndobva ati alright. Simba ndobva adaidzwa. Ndobva auya ndobva audzwa nyaya yacho. Simba akati alright. Ndobva ati kuna ane shamba vane shamba ndipei mari ndiende kumusha ndinoona amai vangu. Vane shamba akati achimira titaure nevarungu. Ndobva amirira paSimba dzodza kuma10 vapuwa mari. Panzvimbo pekuti akwire kombi kubva imo munonzi muna Beatrice kuti aende kuGlenora akafamba netsoka. Akasvika kumba akasvikotenga mushonga wake wemakonzo. Akatenga hwawa hwake. Saka pabhipo paOK paya. Pane mwe mukomana aibva kuWaterfalls waitsvagawo basa wanopota achitika na Simba abva kubasa. Vanopota vashinwa vese hwawa pamwe zoenda vese kumba kwaSimba onorara. Akafirwawo nababa naamai. Akatoya zotsvaga basa mari haana pekugara. Ndobva aona Simba. Macheka koenda. Zvikanzi ashamwari. Zvakaoma. Simba akudonedza musodzi. Kochi? Zvikanzi amai vangu kuti nditi izvozvi pari zvinezvi vafa here? Kana kuti vachiri vapenyu handizivi. Zviri kunzi vakarohwa nababa kumushawo. Asi baba vauya makuseni kumbawo havana kumbotaura. Zvikanzi saka iwe uri kufunga kuita sei? Zvikanzi ndafunga kuzviuraya. Zvikanzi manje uri mbwende. Kana wazviuraya zvakuda kuti vaningina vako vese vakuitwa vashandi vavo vavanenge vachida kuti zvavanoda kuti vaite. Kana mai vako vafa iwe chisaro chichengeta vana. Zvikanzi zvikanzi uya ndobva ati tomwaka. Zvikanzi aiwa shamwari ndatesa mushonga wemakonzo tindinwe ndachiti zvimboumba. Ndobva ngotora hwawa uye bvarasa. Zvikanzi chitipa kamari titenge umwe wawo. Simba bva aburisa mari ndobva watenga hwawa vanwa. Simba ndokuzobva ndokuenda kumba ndokuona baba vaya variko vatobika muriwo wemanheru. Vakagara zvavo pasofa. Samazi. Simba rakangoti ko Simex mwanangu kwinda. Simba uya mudairo ndizvo. Zvikanzi uri kufunga kuti ndokutya kuti uzvite bhuri remumba muno munai ndiwe muridzi wemba ino ndiri kutaura newe kuramba wakanyarara kuti zvidi. Uya ndobva ngobuda panze ubva aenda vasvikogara kugedhi vakarara. Simba hameno akazopinda nguva yemumba. Baba vakabika sadza robukozi vanga wasiya akamuriwo wemanheru. Akangoyowa akasvikorarawo. Iwo ndobva wamuka kuseni ndobva waenda kuMbare. Ndobva wasvikopinda mubhazi ndobva wagara. Simba ndokumuka ndokuonana futi naPeter zvikanzi ko Simba wazodii? Akamboda kuti auye kumusha ndokuona baba vari pabhazi. Kati mushauko ndikaenda ka inini ndiri kufunga zvokusvikotema Ndara. Mai vangu vakatonzi vafa vachati baba apa amai apa. Zvikanzi aiwa usaende kumusha. Simba yobva agara ati pambari pautandara nevamwe ipapo. Zuva roka bva aenda kumba. Mundara uye bhazi rekwedu rinosvika kumusha na12 richienda kunonzi Kwakadengi rinodzoka futi kuma1 roya kuHarare rozodzokera kumusha kuma8. Vakagara panonzi paRhodes vaburuka bhazi ipapo vagarawo paRhodes nezibhegi ravo. Bhazi riye raenda kwedu ndobva raakubva manje kuHarare zvekuma8 kuye ndobva vakazopinda mubhazi kubva waya kumba. Vachisvika kumba wasvikoona ini ndakazotakurwawo nayo Minoribeta vane Makiwi kuendeswa kukiriniki Kwakadengi. Ndasvika Kwakadengi zvikanzi nanesi vakabva vataura kuti varohwa. Zvikanzi police case. Zvikanzi aiwa tikukumbira kuti tisaite police case. Kungoti muvarape. Zvikanzi musoro wavo wazvimba kudai.
saka ropa rinogona kugwamba, saka vanoda majekiseni mairi. Vadya here zvikanzi havana. Zvikanzi endai munotora chingwa nenhiki vadye. Vandatengerwa chingwa vandadya. Vandabaiwa majekiseni 2 kuwano. Vatadzokera mungoro vataya kumba. Saka vakazosvika manje kuma 8-9 kuye. Vakasvika gugugugu vana vavhura. Ndobva vapinda. Ndobva vasvika pamubhedha pandandiri ndobva vatarisa. Makadiko samaita. Ndinda kunzi makadiko samaita. Ndikati ndiripo zvangu. Zvikanzi amai Eliza. Zvinowanikwa mheno zvinongonibata oso. Kuti chii handizivi. Ndokumbira ruregerero apa ndakakanganisa. Ndibva ndangoramba ndakanyarara. Ndibva ndaenda kukicheni. Zvikanzi madya here vana vakati tadya. Zvikanzi alright. Ndobva varara. Vaiti vakararara votarisa kuti vachibata-bata kuti munhu ari kufema here. Kusvikira makuseni vakamuka kuseniseni. Vakatsvaira vakaita zvese vakabikira vana vakadi. Saka pakazopera 4-5 days. Simba ndobva akwira. Ndobva aya kumusha. Ndobva asvika kumusha. Baba vakangoti Simba achisvika. Vachibva vangobudawo vachienda kugomo kunonzi kumadhende kumunda kwedu. Ndobva vasvikogara zvavo ikoko. Simba ndobva asvikoti amai nyatsondiudza chii chakaitika. Ndakamboda kuti ndimusvisire ndikaona kuti hapana. Ndikati Simba zvakaitika ndizvo zvandakaroverwa nzimbe nababa wako gadheni. Ndobva ndazodai ndikaita tsvina ndikadii. Uyu anga ari kuSouth. Ozotaurirwa nyaya iyayi. Ndopaakakwirawo bhazi kuya kumusha. Zvinonzi kavava. Baba, makanga madii kuregera mai vangu vakaenda kumusha kwavo. Pane kuti muvarove. Dai pasina kuita kwavakanonzi vakazoita tsvina. Handi vangadai vakafa. Pamwe tiri kutaura kudai vapiwa vakafira mberi. Vachangofa anytime. Baba vaya vakati chitaura zvavakakupindura. Vakabva vataura kuti mukadzi wako here. Saka ndakatozova kuti zvisinganetse ndezvekuti dai zvaigoneka tangobuda panze tanopedzerana pai. Tanopedzerana panze. Asi nekuda kwanzadzi yangu anotedzera kumashure kwangu. Ndiyakazondibata akanditi sisi zvamakuita izvi ingozi yeSimba. Ingozi dai mangovadi dai mangovasiya but inini nekufunga kwangu nepfungwa dzangu ndakatombofunga kuti hazvina ndinoya nepfuti kubva kuSouth Africa. Ndongopfuura ndoenda kuJerika 1. Nekuti ndandati shungurudzika kwenguva yakadi yakarebesa. Saka yakazongopera pakuti ivo pachavo baba vakazotonditi kwandiri ndokumbira ruregero. Asi ndakatovatsanangura kuti zvamaita izvi yatongozi nekuti mai vangu vaya pano vachifamba zvakanaka. Ezvino mai vangu havachafambi zvakanaka. Zvichireva kuti chero musi wamunomuka muchinzi mafa. Yatongozi kwatiri isusu takutosipesera tonzi tiripe nanasekuru. Kadzi wangu. Simba uya ndopa akati yapera yevava yapera yababa. Simba uya agara zvikanzi amai. Inini mudhara uyu chikuti zvitiyatsoita mushe chaku. Ndichamuisa demo. Simba ndokuti mwanangu ukadaroka waparira vamwe vese ngozi. Iwewe tsvaga kwaunoenda kure kwavasingazokuoni kwausingaone kuti dambudziko rangu iri. Inini baba wako neni takadanana tiri vangani? Tiri 2. Ende inini ndakakuzvara. Baba wako ndo vakakuzvara. Saka kutadzirana kwedu tiri vairi iwewe mwana usabva wanyanya kupinda pekuti unouraya baba. Aiwa iwewe rega vandiuraye inini. Vakandiuraye inini zviri right. Iwe usavauraye siya vakadaro. Mwana akabva abva kumari Roberts kuye Roberts Construction akabva atransferwa kuMozambique. Akanoshandira kuMozambique naarikonzi akashandira kuMozambique. Akazobva kuMozambique arohwa nemvura yekuMozambique manyoka aya. Akauya akanorapwa kwaMurewa achingopora. Achibva asvikotorwa neuyu vaenda neBotswana. Achibva asvikotsvagirwa basa kuBotswana achibva ashanda. Akabva kuBotswana ikoko achibva nanga South Africa. Ndopaazoya baba vadii vafa kuti handiuyeko kusvikira baba vafa. Saka hanzvadzi yake yandiri kutaura kuti yakazofa Eliza akatumira pamariuyu. Zvikanzi enda unotora mudhara uye naye kunoku ndimubate maoko. Uyu ndobva anotora baba emergency passport. Baba ndobva wakwira. Eliza anga ari South Africa. Eliza akafa. Apa akati notora haana kuuya kunhamuka. Aiwa uyu Simba haana kuuya kunhamuka. Simba ndiye kuti anotora baba passport. Alright. Baba azoya 24 years baba wafaka. Akazotenda anotora baba passport emergency passport uye nawo kunoti tichema nezvehanzvadzi yangu yakafa.
iwe kana wapedza wozonotorawo amai voya kuno ndovabatawo maoko tochemana kubva vawirirana ndobva uya bva torisa baba wake emergency passport ubva waenda kusouth aiwa vakandogara mwedzi bhutsu nyowane sutu nyowane hembe sheti nyowane makabudura ndiwa vaifarira vakatengerwa matatu grosari zvakanaka nasimba uya ndobva marebhas bwaya kumusha zvikanzi amaeriza ndiwo wakuendawo kupi south wakunotorwa eriza akava nemari wakuendawo aiwa takagara amaeriza zvakanaka nasimba zvaka ndaitorara mubhedha mumwechete nasimba kati awa zvakanaka zvaita zvakanaka baba vaye vakambenge vaita accident ndobva vatanga musana wawoya kurwadza ndobva vatanga kurara havamuke vanongorara nemusana neright hand left hand kwete ko ndichaenda kuSouth Africa ndichisiya mwana wangu asingamuke hapana uya anoenda kuSouth Africa izvozvi matwins zviripo pamba nemwana wake ndochitongogara pano simba mwanangu mutaurire kuti hazvichaita ndobva ndagara kugara nababa kusvikira 9 years ku dziripo ndobva vakenge vorondedzera zvino kalenda ravo riya ndinavo kamumba masikati manheru tirutese masikati manheru tirutese zvakazondinetsa ndezvekuti mwana wandakambotaura uya nezvilorenzi kurwara vachibva vatusapinde pageti ndakabva ndatangawo kubuda ndichienda kumapostori ndichiudzwa kunzi baba murume wenyu ane zvidhoma kana kuti zvikwambo chenyerai kuti muchasiyirwa ko vana venyu vari kupinduka kuti vari kuSouth Africa zvanzi but kana vorwara zvokuti vakuenda vachati mwana ngawo ndafunga kuti pamwe kutamba takagara tikagara ivo vanhu vari kudii futi paiti mukoma wavo ndingati vakoma vavo vese nevakadzi vavo vese vakafa nevana ava havarware zvakagara kwakaita mwana wangu uyu apa mukadzi ari kubika kukicheni kutongowana bedzabe murume vanyisa kuchipatara munhu atodi atova ivo vanenge vatotaura kumusha kuti ningi ndiari ku maeriza ningi mwana wamukoma ningi uyu handisi kuona zvichinyatsobuda zvakanaka foni yotouya munhu adi afa ndobva ndachibvunza vana ivo vana vabangurusoni vana vabanguru Simon vakafirwawo natendei haniko ndingazopedza nguva iyi babanguru Simon babanguru Simon hanzvadzi yavo Keresiya koya matwinzi Hebert naAnasi koya banguru vakafira kuZambia banguru Devi kobva kwauya ivo kobva kwauya golast born yavaiva headmaster in the frame vari 8 mbamavo vanhu vese vanditaura apa hapana akazovaka ndiye iframe gotweri angari headmaster akazovakawo aatogumawo kuzvara saka vamwe vese aigara kupi musango mune vakadzi vavo vakoma wandi kutaura vese apa aigara musango nevakadzi hapana anga vakavaka kumusha zvaitombondibata kuti vanhu vanouya kwafiwa maiwe mota munoita dzekuramba chingwa munoita chekuramba jemumajarina wochema vachingopedza kuviga munhu chete dzimwe mota dzinotosiyiwa kwatinoti kumatanga kwachibva kumakuva kwaibva watongopinda vachienda tozosara maeriza ndove pamusha ndini ndega ndaigara pamusha kusvikira nanhasi ndini pamusha vakoma vacho vakafa vakadzi vavo vachifa vachiya chigwa kumusha nevana anenge afira kumvuma anofira kupi apa izvezvi pana nkali izvezvi pana nkali izvozvi so pane nyaya pane vantu vafana kuti afirisei pane vanhu vari kufanira kuti vafe pasina mazuva akawanda hapana mazuva akawanda handizvirambi basi vantuwo vanhu ivavo achatanga kufirisei ndikuzi achatanga kufa anonzi kudzi kuchitera mutaurai kutera munhu anonzi taurai kutera pomwe mike kouya mumwe anonzi mike kumbezesa ndo vanhu vakasiya vane mbewa iwova ndo vanhu vakasiya vanyorwa ivavo kuzi taurai namike hatimbozviramba ase so nkani ifana kuti tipinde kumuyi tichose bzvintu George nauyi tofanira kuti tisvike kumusha kuti zvinhu izvo zvibviswe ndosaka asekuru makanzwa ndichitaura kuti inini ndanga ndafunga kuti pandakamboya kufidelis bwino makatienda unotora vana vako vana vangu vari kuSouth Africa ndakabva ndauya neuyu zvandauya neuyu
kutaura kwangu kunoti ndaitaura nemuzukuru mwana womuvhana wedu anonzi Temptation. Kataura namaita kunda vatakunda wakazviona sei sekuru wako ndakavaudza kuti vakati ndakuenda zvikanzi imi mambuya makakanganisai dai makaregera mwana akauya uElizabeth akapiwa zvinizvo uya agerapo uElizabeth ndimaita kunda vandiri kutaura navo chimbo iwe bvunzambo ko chanchi chichitika munyumba mangona mwana akaona chani hanzi mumba munorara mwana akaone chii changa chirimo akabuda mumachitava akabuda nhasi sekuru Lorenz akaona musoro womunhu dehenya iri remusoro rinenge rakaboka tombo nemuromo saka akariona dehenya rikati Lorenz nhasi yava Wednesday chitatu akati Friday yakasvika uri pano wafa dehenya richitaura Lorenz uyaona zvidhoma uya kubva mumakwairara murumu airara ndokuswenda kuseri kwaamai pamubhedha waamai iye atokura mukomana muhombe more than 18 years kwakusopinda kuseri kwaamai kuseri kwaamai mubhedhumu yakashaya kwakashama akangosiya mubhedhumu make makashama apinda kuseri kwaamai akafundwa namai ko zvaita sehaana kutakura panguva iyo nokuti anga ari manheru akazotaura nauye kuti ndaona musoro uyu amangwa ini uyu manje uyu ndokubva aenda kuna madzibaba ndobva audzwa kunzi ndaona mutwinzi womumba menyu Lorenz adi afa musi weFriday chitatu kachi chachina ichi zvikanzi iwewe ndaunoti mukomana yakwire orara akuno Friday svika akupi akunkwekwe ndiinaye kumasowe ndobva ndati zvinokuti ndiitaure baba vaityisa nanhasi vaityisa mumusha imomo wano vaityisa kana mumhuri ini ndaitovatyawo ndobva ndati inini samaita Eliza awanira nigirikini Lorenz basa kukwekwe zviri kunzi ngauye nemacertificate ake ekuchikoro zvikanzi awana basa nai ndikati zvikanzi zvikatonoshanda zvingatombotibatsira sadza rikatapudzwa rikaita shoma saka Eliza atamuwanira pai ndikati handizivi zvikanzi auraiti ndobva chanotorwa chikwama ndaisaziva panogara mari yangu ndobva apiwa mari yekuisa kubva kumusha kusvika muHarare nekuenda kukwekwe chachinaka ichi ndobva anorara achingosvika kukwekwe takabva ndasikomutora Thursday iyoyo tikanorara kuSowe kwamadzibaba pakatohakiwa mhepo yaitaura kuti matizisa nyama yedu sei nekuti isusu tanga tagadzirira kuda kuti tidye saka takazorara usiku hwese kumaSowe. Friday yakasvika futi tiri kumaSowe zvekuti takatozobva kumaSowe koko dzatokuma pasti 6 ndokusunungurwa kwatakatozoitwa zvakunzi vachienda henyu kumbasi zvaanani pamusaka pekuti chikamu ichi chavanga vachida kutoti munhu afe tachikunda vakutopinza mumwe Lorenz arudza ndoma akasvika kumba Lorenz ari kuSouth ari kukwekwe ari kufona ari kuti handizvo zvinhu zvamanga kwadiko kubvangogadzira Lorenz aenda kupi indaifunga kuti vakaenda kuSouth kubakoka havaonekwe ndisingazive kuti anga vava nekamera yavo inovaronesa zvekuSouth Africa ikoko uyu ndobva azogadzirira Lorenz ndobva aenda kupi vana vangu vese akaenda kuSouth Africa ega pachake ndiri simba vamwe vese vaitiziswa neuyu inini ndichizviziva uya neni tiri tutongoronga mwana wodi wenda tongoronga mwana wodi ndikabva ndati zvavabuda muno munyika zvanaka vana vangu vachararama handina kuziva kuti aiwa ndiri kutotamba nenguva vakuru vobva vatiri kutamba nemadhodhi pasina mvura maoko anenge azara kai wogeza ku wakutonhuhwa kai ndozvandakuita kamanje inini uyezve kubva ndafunga kuti kwasekuru kanengo ndikaenda ikoko hanzi mbudzi kubarira pavanhu kunzi nditandirwe imbwa saka ndauya pano kuti aiwa ko pakaonekwa dehe baba vangu vachiri vapenyu varimo kabati vakatonga mari yebhasi koma makamboitaura nyaya yacho aiwa chainetsa kuna baba vangu vainetsa nechinhu 1 ndini chete munhu 1 aikwanisa kuti ndinogona kumira 1 on 1 nababa vangu vamwe vese vakomana kana vasikana vaiteera mumashure vangu hapana kana ndikangoti chero vana baba mukuru vangu handizive kuti chichaitika ini ndinogona kutokaka navo nharo kana kutotaura navo kana kutosvitsana mashoko ayo kuti pekupedzesera kuti
tinomboexchangeana vozosvika pakupora ndini chete ndaikwanisa akatonza asi mwana wangu uyu wakaura eriza asi mwana wangu because ndaingoti pese patinototi ndaitovatati asi bababa maita zvakashata apa baba zvamaita izvo hazvisi right chero havaizoti semunhu mukuru kuti abvume kuti ndakanganisa idi zvainetsa ndi asi ndaitovaudza kuti ndoziza kuti ini ndiri mudiki kuti muzovhuma hamubvume asi muri chi muri wrong kupa vana vavo pano wainyasa kuti uyu vanoda here vavaida ndiva vakauraya liza aiti tikaenda kumaprofita ndomutauriro kasemwana liza kwataataenda uko zvanzi baba vane chi ubva aenda noti baba amai vatobva kumaprofita izvozvo ndobatwa ndodharanatwa kana kuti ndanotora muteuro wavauya nawo urase kana kuti uyanawo kuno otobata zvatoshaya basa maprofita aibva ati muteuro wenyu wakaiswa kuna baba wakatobatwa uchisina basa uyai mugeze mumwe munyowani iye liza vachoka mutigeze anongoti hewo ageze kusvikira pakurwara kwake kusvikira aive ari best yababa zvamataura kwachiunzao saka uyu ndiye chete mwana wandaironga naye ndichitaura naye pazonyanya kundirwadza ndepekuti uyu akusouth africa ini ndiri ndega pamba baba vaya vachifa mumba umu hamurarike muceiling umu vakaisa ceiling mubedroom wonzwa nekuseri kwemba utendera nekuseri kwemba pamawindo maoko anongooneka asi usingaone mutumbi wemunhu wakadai inini ndichizoona nemasango ongoti uri kurota asi zvichitoitika ndichitongoti amhenu iye manje patazobva toya kuno kuipapa mwana ke mutwini mudiki musikana matwinzi ndogara narufaro nanatasha rufaro akati taakuita maeke hanzi mai extra lessons ari kusaka o level saka akati mama gogwa ndichakwanise kurara nemusemurumu saka ndoda kustanda saka ndakuenda kubedroom raishandiswa nani kwairara sekuru nekuti baba vangu vakazenge vaseparatana namai mabedroom pamusaka pekuti vaiti vakabvondorana ava mai vonorara nevazungu achika kudzipuka usiku achityikawo kudzipuka saka ivo vakazenge vane bedroom ravo saka uyu mwana womunin'ina wangu yakabva asoti rega ndichinorara kupi ndichinorara kubedroom kwasekuru ndiverengere ikoko ndobva atosvika kubedroom kwako atochinja zvese kugadzira mbamuyama kwemabhuku ake nekuti asi haana kukuita 2 days dheye rekutanga akarara zvakanaka dheye rechi2 vaitoona tv vari mudhaining ndikati ndokudi ndokubva kubedroom kuya dzanzi ri kumapasi 8 to 9 akangoskomhanya nekusukopinda mumakumbo mambuya zvaita seanasi asatandiudza kutanga izvozvi kutaura kunoko asatandiudza enda ukamutuma kuti enda kubedroom handika vese vana vepamba pedu vadika vanongoti ningi vanoda kutoenda vari 3-4 kuti vaende kubedroom kwetoti arichi asi mune malights saka nanhasi asatataura pamwe sekuru tikasvika pamweataurirwa ndakaonei ko imimi dzinza renyu rese paitaurwa namacheka kuti ningi ari kufa vouya voviga munhu vanga vasingazvitsvagiri kuti inini sekuru ndo pane nyaya vana ava kusvikanana izvozvi svondo rapera kutaura patakapedzisira kapa svondo rakapera kwaiswa matombo akaiswa komunin'ina wavo anonzi Paul Macheka kwakafiwa ikoko saka kwanga kuine makuva 11 akaiswa matombo ndokubva ndati nini vanangu taurai naOliver taurwa paniki pamakuva pai ndanga ndati nokuti baba vakasiya vati mai Eliza mombe yangu yekuzviura irandapisa ndega ndabata ndinayo mudanga sadza rekudya vanhu ndapisa ndega chibage chiri mumbo ivo vachangoya nechingwa chete nekuchema chete ndo zvavachawana zvavachaita otherwise zvinhu zvangu ndabhadhara ndega ivo pakapera gore mvura ikangonaya sekunaya kwakaita mvura kawo August wegore wobva vati vandirove guva votenga mombe yekurovesa guva votenga sadza nechingwa obvious chingwa munhu wese anonge akabata kamanofu mairi mundirova guva ukapedza izvozvo unenge wapedza basa ndopari kunziwa kumapostori uko imimi mukaita mhanza yakanaka vari kumbokuchengeterai kuti muvarove guva ndo pane nyaya mukangorova guva chete muri kutera
nokuti vari kurwadziwa kuti muchasara muchichengetwa nevana. Ndopane nyaya nekuti chero izvozvo kutaura kunoku inini hangu pane kwandinombofambawo ndingangoti handina 3 weeks pane kwana achibatsirwawo nechikaranga asi ndaenda ikoko ndakanobvunzira nenhau yamai vangu yemudumbu ndikati mai vangu vari kuita problem nokuti pandakauya muna Juni mai vangu vaisidya nyama vaisidyawo chimwe chine majarini vachidyawo zvinhu zvese zvakanaka sezvatinongosidya asi rwendo runo pandakauya pa mai vangu havachadyi havachakwanisa kudya chero ingava fishi ingave nyama yembudzi ingave huku chingava chinongonzi nyama chese kana fishi havachadyi kana matemba havachadyi chero zai havachadyi saka ndaitobvunzira kuti ko idambudziko rei raita mai vangu ndo mukufamba imomo nongochingoudza kunzi aiwa inhau yekuti ivo vari kutaura kuti waakuchengetwa ka saka unogodya sei ichikanga zvike mafuta haufanira kuti udye zvinodi zvinonaka ani muri kunzwisisa saka ndichizovaudza ava ndikati dambudziko ramuinareri zvinenge zviri kuda kuenderana futi nezvipi nezvinhu zvenyu zviri paizvi zviri pamba saka ndopandavaitsanangurira ndikati saka imimi pekupedzesera muchazonzima hamuchadyi kana chikafu mozodii nekuti zvinezvi muri kumborambidzwa ka kuti usadye ichi ko mukazosvika pakunzi nesadza racho hamuchadi futi hamuchadye nezvinhu izvozvi zvozoita sei ndikati handei kuparire nyatwa kwakuenda kuparire nyatwa ndavaendesa kuparire nyatwa mari yakangopererawo mahara ndichonovaitisa vaitwa ngiropa vatestwa tsvina vaitwa sei zvese asi chakabuda hapana handiti ore ndandabvunza kuti kufa kwaitika mudzinza rekwenyu mureko macheka yaiti chii dambudziko rakaitika ipapo ndingangoti inini ndichida kutaura ndakanangana nekuti pandaitaura nababa baba ndakambosvika pakuvati naiba ndingangoti papa ndakazokuvakonvinza kuti munodi kufamba kuti muzoti muri iri kupera nei pakanga pafa mwana wavo ainzi Kezina step sister yangu asiri mwana wamai vangu asitina baba vai vamwe chete mwana uyo akabva kuboyfriend kukadoma ndokuuya kumba kwangu achiskodhambiwa neboyfriend achinzi ndakungokuendesa gwama dzako atopa kritika yekudi yekufa auya kumba kwangu ndobva ndaita auya sanhasi ndobva ndafona kuno kumusha ndobva ndatovatsanangura baba sisi vari kudi vari kurwara chiitai kuti muwane mari ndozosikopai mari kunomuonesi sisi vari kurwara sisi vangu vakaunzwa Monday Tuesday Wednesday baba vachiuya Wednesday akauya baba makuseni tienda kuchipatara ndichidzokera kumba kunobikira sisi vangu vaiti ndikuda mapotatoes ndichinodzoka kuchipatara baba vangu vatorova road vatorova U10 kutodzoka kunokwarara vakutodzoka kunokwamira vakasokwararira muno marara ndichitosvika kuchipatara ndotobvunzwa manesi ko baba vandambopinda navo vaive zvikanzava akabatina kuvaona ndofidha murwere wangu uya ndapedza kufidha murwere wangu uya ndakutotambura majifoni yavo vadzima ani muri kunzwisisa ndakutofonera kumusha kuna amai ndika baba kunokunda vasha ndichanzwisisa kuti maybe vasvika muchipatara vakaona kurwara kwemwana wavo dzimwe nguva vashungurudzika sanzi kuziva kuti vari kupi ani muri kunzwisisa ini ndazomuka mangwana makuseni yacheste ava ndopa vakazoti kuma11 vakati vatoburuka mbazi izvozvi vasvika kuti ndikati nanogosiya kondisheni yasisi yakadai chirudzi baba wangu sisi wangu vakazofa Friday vafa Friday Saturday Sunday baba wangu havana kana kudi kuuya ndopa ndakazotukana nanabamunini wangu iti nchiti koma akundipa musengwa kuremedzwa mwana imuchiziva kuti mimi anga asina kuroorwa zvino zvafira maoko mamuda kuti nipa akauya achisiwa neboyfriend yake ndimurambe here saka nabamunini kwete wakaita zvakanaka wakamutambira ndikasaka oraiti zvafa makutadza kuti imi muchiuya kuzoviga mwana wenyu ndikadaiwa zvinetsi inini ndagara munongonditi mawaya zvino zvandakuita neuhwaya hwangu ndakutoenda kunogadzira mapepa saka ndakabva ndamukamandi yacho makuseni chibva ndanogadzisa vakazoya Sunday manheru saka Saturday ndakabva ndagadzisa mapepa ndobva ndatora polisi yangu yeDuffs ndobva ndati kofi ndangachiviga ini ndandakupa sisi vangu tikanzi motikari hatikupi saka ndakazokwanisa kutenga ndikutora kofi ndangu riya pakazoya na baba manje ndanda kutogadzisa mapepa ese because sisi vangu vangu vasina chitupa vangu vasina chinyi Monday ndo yatakazovaviga sisi vangu saka pakazofa sisi vangu apa baba vangu vakazoya after 2 weeks mwana wavadi afa vasvika ndikati vakatosvika ndakatobata mari yechema yakanga yaunganidzwa nevanhu kukweko kwandogara ndichisvika ndikapa mari yavachema vakasvika kumapast 8 kuma11 zvika ndakudzokera kuHarare ndikati ko musina kuona pavigwa mwana wenyu sei
kana ndangotise zvino vakatoenda vakapashaya ivo vakaenda vega kumakuva vakapashaya saka vanga vakuenda kumushanda saka panakazoti saka makuenda sei musina kunoona pakavigwa mwana ndopa ukazoti hazviti handikati aiwa mudhara musandijairire nekuti imi mamungati ndoviga mwana mopedza mouya izvini makudzokera futi musina kudi makutoita kunge inini ndini ndakauraya chi sisi ndopatakazosunga tese ndokuenda kumakuva kweko ndokunovarakidza asi taindishamisa upenyu hwangu hwese baba vaiti vakasvika mukweko kuti vaende kumakuva ndisipo inini havaone guva rani remwana wavo vanotendera makuva ese vagwatedza ese asi havarione guva rani rasisi vangu vanimuri kunzwisisa ewe zvadaro sisi vangu vashaya paya tavaviga zvaitika vauya kuzoona pavigwa mwana ndopandakavabvunza vari mukwekwe nai baba sei musingati kudhara taingoziva kuti vanhu vanofamba kuenda kumagata kuti kana pakafiwa munoribvunza kuti ko sei mwana afaonei muchinzwa kuti zvakamira zvakanzi handibvunzi zvinhu zveedzi edzi ndingori pacheneko kuti munhu yakamura saka ndinofambira zveedzi zvinofambirwa ndikati asi zvinoitika ndekuti baba vanhu vese mupamedu family vari kufa needzi here waraita uyu zvikanzi vesei edzi vanhu vanobatabata vanhu vese vemapiritsi vanhu vakungonwa mapiritsi edzi dzese edzi vanhu havabudi pachena saka ivo ndo vanga vari mukuru ndo vakanga vari baba vana bamukuru vese nana bamunini vakanga vafa asi kuti utaure nhau yekuti hatifambe tinobvunza kugata kane ataurai imatani pafamilia goza alipomo pajindu chona uraiwambo taurai ipo apa chidhara ikuuraiwa nezvinhu izvozvo saka pachaitwa sei ini ndoba ndiri kutokumbirawo sekuru vana vakava dai zvazvichiita semafungiro angu ndindasara ndina amai ndini baba mumusha umu hamusisina vamwe baba hamusisina amai ndina amai ndasara ndanga ndichitoti kuti ndatosvika pano semasvikira ndaitayo dai zvichiita vakaona vakandionawo vachindionawo ndichikumbira kudai ndichitaura kudaika ngavachiuyawo kuno kuna sekuru ndokubakoka mvura yakunayaka womhanya wombako wosvodi wopindawo nemvura vari muno marare vese vana maiki vese avari muno mare kudzi ndiye ari kubulawai mwana wakirivheni saka ndiri kukumbira kuti dai zvanga zvaita zvakanaka family yese yandataura yevana baba wacho nevakasiya nevana vehanzvadzi yavo Robert Garaiza nevana vakana Precious na Esther na Costa vapera uivavo vapera vana vapera vafa zvisinganzwisisiki vamwe vakuita kunge mazungairwa mukadzi wacho waye Robert izungairwa haana chaanoziva kana akazungairiswa nemurume kana kuti kudii handizivi dai vaingouya kuno kwasekuru kunoku munoziva sekuru makataura imwe nyaya yekuti mwana uyu akazvarwa zvikanzi chiri kurwarisa mwana uyu ndezvokwamai vake here kana kuti kwavaboke mukatsanangura imi muchiti aiwa zvakanzi ukuru hwamwari hudi chadidi oneke pamwe inini kusiyiwa kwandakaitwawo mumhuri umu pamwe ndakasiyirwawo kuti ndinunurewo dzinza irori but handiti miti makasiyirwa here zvinhu pahati makakufa makaurirana kuti akufa saka imimi zvaita murume wenyu ari mupenyu zvekuziva kuti nhinga ari kufa nekuzodai chii chamuri kuona nechamuri kuita hapana chandiri kuona chandiri kuona kuti chandinoona ndechekuti ndiri kungoshungurudzwa kurara chaiko handirare manheru gitigiti iyoyo pamwe ndinototi dzichiita 4:45 ndakutomutsa vanhu vechikoro ndakagara patv iso ndichiona hangu tv usiku wese mamuvi emainigeria handirare paini ndakatomboonda iye pandakaenda kuparira nyatika zvakanzi hamunaropa ndofunga inhau yekuti ini ndakanga ndakufunga kuzviuraya ndopanga paine nyaya yangu chaichaipa asi ndofunga zvaingoti tsvetsve but ndaive nekaconfidence kekuti ndikadzokera kwasekuru kanengo zvinhu zviya ndofunga zvichandibatsira dai vana vauya vataenda wononoko wokuuya usiku handirare masikati ndine chingotambudzika nyoka inouya so yosvikosvika kwakutodai iri kumba rakarwa kai nemunhu imimi inini pandiri panapa ndakagara mukicheni so kwakutongoda nyoka hombe chai kwakutodaiwo kwakutosimuka kwakuzoti ungaiwane tapfumanei kone nyoka yaipfuura na 12 shende yakadai mafa 4-5 yodzoka yoenda yakadai tapfuma nebva auya ndikati tapfuma akazokumbira ufu
ndikati shamwari 12 o'clock dzakukwana dzandakakudza dziye kuti pane nyoka inofa pano zvikanzi mira ikoko nyambirwa ndaisatsunga mudara tsunga mbeu yetsunga iyo yamunoti dzagumana ndaisatsunga iyi nyoka ye zvaya hana kuzoenda ndakasvikopinda mutsunga nemashizha etsunga tafuma vhati ngamuwezvo wacho hausi kupfuura wani ndobva adzoka zvikanzi tinosimboona wadai tozoona wadai zvikanzi rega itore ndobva ati mutsunga muya kudai ndobva ati shiti wakajaidzwa iwe ndobva anotora huni ivo vari mubhedhuru ivo baba ndobva asvikoti iri kudaika ndobva ati musoro go ndobva ati pasi kwatara achipedza kuti kwatara ndobva asimudza musoro ndobva ati apuma regerai nyatsosimudza musoro gogo ndobva asimudza ndobva ati ga ndobva ati pasi kwatara ndobva atanga manje kuti irimo mudaramuyi indanongozvidhina kurova musana ichichetuka gogo yafa kani mucharoverei kwaye ndikati haina kufa ndobva isimudza bva isapa ndobva indazvikanzi sekuru macheka mwana here kana kuti chikwambo kana chidhoma ndauraya ini iripo panzapa kudai ndokuratidza kana ndokuigirai muno zvikanzi iwe usandijairiwa zvinzwaka chikwambo changu kana chidhoma changu chanakatora kwani nyoka yangu yekupi zvikanzi topisa here zvikanzi amheno zvawambouraya handiti wanga uchizouraya unongoita zvaunenge wafunga kaikoko takumabhatore nyoka yabva tapisa panga pangoitika chii mashiripiti mumashure mekufa kwavo vasati vafa zvaiitika but zvavazofa izvi kai ndokubva ndati rimwe zuva ndikati ndakanga ndarohwa vandaenda kumapurisa kwarodzi papolice station vandasvikosvika ndikati mapurisa ini ndapfidza ini indava ndikati kurohwa zvikanzi ndakunyoresa inonzi kuvhura chidhoketi ndobva kwaya mukwasha wavo anonzi kwindima sabhuku kwindima ariko izvozvo mupenyu akarora hanzvadzi yaiva macheka masabhuku anoenda kunonzi ku3 kwarodzi ikoko ndokwanosangana namambo ndobva asvika kwekwe anonwawo mapirisi ndobva ngoti handiende paclinic apo saka mapurisa ari unopfuura pamapurisa unopfuura nepamapurisa uchienda kuclinic ndobva angodai vakandiona ndakagara kwamai vagara pamapurisa zvaita sei ndobva apinda marara sei samaita ndikati ndarara hangu marara mafana zvikanziko mapurisa agunda saka tovasunga here kana toita sei ndakupindura pakuti vasungei zvikana afana amai chii chaitika ndikati baba vakandorova zvisingaite saka ndati vanhu vari ngotendai kumapurisa saka ndaya kuzorasungisa kuno zvikanzi aiwa amai ndateterera zvangu ndichanotaura nababa ndapota ndateterera chivaregererai ndikati zvakanaka vatabva paya vaenda ku3 kwavo vandarova rodhi gumba zvinhu zvavo zvakavaudza kuti ndaenda kwarodzi kumapurisa ina handambe ndavaudza ndaenda kwarodzi ndichingosvika chete zvikanzi kwamapurisa acho ari kupiko ndakatomirira kusungwa kai ndobva ndangoti inisamaita ndarwadziwa ndandatofunga kuti ndikusungise zvikanzi saka wazoregererei indiwo zvandiri kutodaka zvemapurisa izvozvo ndobva ndangonyarara ndaive ndine pfungwa yekuti vana vangu zvidhoma ndakazviudzwa ivava vakadzi vezvikwambo chichinga saka ndikazosiya vana chii chinozoitika pandaimbomhanya kumapostoro ndokwandaifunga ndikaramba ndiri pano ndichangoita amburera yevana vangu saka zvadaro zvakabva zvazopinda manje mugoronga umu mandakazonzi ndakuenda shamwari wakarambidza vana kuti vauye ini ndakuenda ini chindipa tii ndiende ndokubva vaenda ndiri kutonzi kutaura kwavaita indaifunga kuti ndichanyatsonzi maoko ndizvikanzi kutaura kwavaitoita ikoko vakatotaura kuti chii chisarai naamai ava saka zvidhoma zvikwambo zviri kunzi zvineni pamushana saka ndiri kuti mhuri yangu iyi neveukama vekumakomo vese dai vaita mudememudemere vanunura chii ina hangu ndane 73 kagore neri ndiri kuziva kuti pa73 apa pamwe kuma8 kuma9 hapana munhu anopinda ma100 ndendafa saka ndiri ngoti dai ndafawo ndasiyawo vana vakagara zvakanaka nokuti pamhuri yese yasara iva vana vadiki anotaurira mumwe kuti kune zvakati vamwe vacho ndaiti ndikavaudza kuti ko ivo zvavaisa listi ndiani akamboisa listi ndimwari here mwari ndiani esa listi ko ivo vamwari vepasi pano here vanesa listi hanzi amai aiwawo
munhu anenge achingotaurawo semafanisi maitovaudza kuti kune list ivanawo chakunesa izvi Wese. zviri kunyanya kundirwadza ini nhandi ndichekuti list yakanga yavakataura vasati vavhanika ndo zvinhu zviri kudi zvikuitika ndo zviri kuitika andi muri kunzwisisa sisi vangu vachifamba imevhi vakati ndokapinda panzvimbo vanhu yavati vaida kuita vanhu saka ivo vachizonofa vakasiya vataura kuti kuchateera amai george kwozoteera robert saka ivo kana uri munhu anofunganika uri kutoona kuti munhu uya akataurwa kuti anoteera ndiye akuteera atovhandi Saka ndiye mwene. pabva pateera Apo pomwe pane imwe list pomwe vantu. pabva patoteera futi chi umwe uya futi ataurwa uya futi kumashure kweuya uyanika obva afa saka iwe unonga saka uri kuramba uchiona kuti zvanga zvichitongotaurika zviya ndizvozvo ndopa kuita banje mubvunzo kwandiri kuti saka zviri kureva kuti zvinhu izvika zvichiri kungoshanda zviri pai ko vana ava zvandiri kuvaudza kuti vananguka onaika zviri kutaura zvaitaura baba venyizvi ngatimboenda yakatimbononzwa kuti kudii wobva vatanga kuti imi vanhu havasi kufai ko maraini mese hamusi kufa ndikati hamufiwe nekalenda ka hapafiwe nekalenda apafiwe nelist nelist kaya ari vanhu vari kungofa usinga makangovarairwa kutonzwa kunzi muna ko munhu ari kutaura ega nemuromo pakabva ningi poenda ningi pobva ningi poenda ningi ende zvechokwadi zviva zvatika onai vanangu zvakataurwa ndo zvakaitika saka toita sei tiri kudzoka amai tiri kudzoka iyezvi pamatombe papamusoro akomana tatati guva rababa sezvo gore rino kune nzara tochimira tochiti gore rinouya asi gore rinouya toita sendimika munoronga zvikanzi nawo ri vana ataurai amaita zvinhu izvo zvamutora zvepaholidays ndo zvaka hanzi april ndizvo hanzvadzi yacho inonzi tracy iri parondrow vane vana vavo kwachihowa tete ndonya vana vekwachihowa vazukuru ndonyaya ndafunga kuti tite tiri pamatombo kapa wandangotangana naye ndichitaurira kuti toita sei guva rasekuru wenyu ravakati varove gore rino kune nzara zvikanzi aiwa gogo maita zvakanaka ezvotamboita zvematombo ezvamuri kutaura izvi holiday ndo yakanaka asi hirosi yakaipa nekuti zvinhu zvinenge zvakadi zvakawanda kana april apa pakanaka ndikati awa zvaka asi atichatoisa nezvekuti chazonyatsogara pasi vanoti vanoisirwa mumagurupu ka vozonyatsoisirana mumagurupu family yake ndobva ndangosiyirawo kunani teta ava hanzvadzi hamacheka maichihowa turese ari mwarichihowa kumarondra ndobva ndakaturira ndikabva ndati zvakanaka vana baba mudiki vekumakomo ndakangovarumarumawo nzeve kuti asi hatina kuzoti dheti kana kuti mwedzi takangoti vakasiyana kuti ndakurwa guva but dambudziko rangu sekuru nderekuti vana ava sei vanga vasingade kuteerera zvandiri kutaura vasingade kusimudza musoro kuti uyu ndimwari wepasi pano here ari kuapa list ningi kalenda iri rekuti ndinganofa kati ko chii changa chiita kuti vasasvinure vana ndo nkhondo yatikule vambo ndiyo hondo yatikutaura nezvayo kuti zvinhu zvifuna kuchoswa pamoyo zvinhu izvi pamushapo zvinofanira kuti zvibviswe muronge dzuva muronga zuva renyu anataurai abwere ari palisti apa ifefi anataurai ava vari palisti yekufa ana maiki abwere ana maiki vese vauye ana kudzi abwere ana kudzi vauye nedzimwembo famidya nevamwe veukama zvinhu chose vachionambo vanhu zvinhu zvibviswe zvovachiona apa iwe kubwera kwawachita wabwera ukauza vantu asi kumvesesa kuti zvinhu zviripodi pamuyi imimi kuuya kwamaita mukavataurira asi kunzwisisa kuti pamba apa walewa wega padecha apa wabuda pachena uchizvitaura kuti zvinhu zvifuna kuchosewa kuti zvinhu zviri pamba zvofanira kuti zvibviswe leka pachaonambo vhidhiyo imwe vachachita muchangu saka pavachaona zvese zvataurwa zvichabuda pavhidhiyo apa vachakasika kuuya kune zvimwe pomwe tasati tarevambo pomwe kune zvimwe zvakawanda zvatisina kutaura tichazoreva pomwe tichazotaura mapesesa manzwisisa ndo pana nkhani ndo pane nyaya ana maiki nanataurai ava nanakuzi ngakurumise ndo ari palisti nanataurai vese ava nanakudzi vachata madoshmans vachata mwedzi miviri umwe mwezi akafiriseri ukarambo umwe ufiriseri ukarambo mwezi ufiriseri saka kuti ningi inokurumidza kubuda here kuti pamwe vaigoita zvokudaidzwa ka kuti kuvadaidza kuti vofonerwa here vaitwa sei kana kuti vachaona pa ana ataona yangana vachazvionawo handi vantu vakupora kwapana kuyangana zvikuchitika vamwe vari kurwara vachirapwa nasekuru vachipora handiri vakuzviona
vachayangana vachazviona vachasendana magroup vachaonesana maguru ndomukanya buda kwakanengo kuti nditeni ndoonawo iriko kwakanengo vese avafa dhusu vese ngabwere vese vari kusouth africa kunze kwenyika uko ngavauye tiwabatsi mutengo weimfa nkhani tikulevai nhau yati kutaura yati kurwira apa inhau yerufu palibe munhu andikwanisa kuzvishandisambo zvinhu zvakasara zvapana achazvikwanisa kana pana munhu akuzvifuna munhu uzembo timuze mpiko dzedu zvafanira kuchitiwambo kana pane munhu ari kuzvida kuzvishandisa tongomupa mhiko yacho zvitorawo zvishandisa aiwa pamuchauya akamhuri yese yaungana kana mukavabvunza da kuti pana ari kuzvida woti hongu ndozvida mumpa bwino akalembonatsva dzvonembo izvi zvine basa kuti wamupembera kana kuti unamata namweya izvi hazvina basa kuti unoenda kuchechi kana kuti unonamata kumasoya nata zvinoda kuchosewa zvinotoda kutobviswa haisi nkani yakutambana kuti aimbani nimbembera haisi nayoinini handibvise zvinhu nokuti kandi pane ndipite lini kumwe kwakanengo ndienda kugresha ndoenda kuchechi anokumana natsvo nguva yekufa inokwana vana sekuru ndaandagumirwa vakomana nese ndaandagumirwa munoziva kunonzi kugumirwa kunzi pfungwa dzaguma ndozvandanga ndaita dzangu dzanga dzaguma andakasvika kufidelis ndakadzakambovhurika vana vaya havangauyi ezvinokusvika ezvinoti hamuna august kau ndendangove nepfungwa yekuti inini tikauya kuno kwasekuru sekuya kwataita nemuvhana wangu sekuru akasvikoti ina handinamboya nemari kuna sekuru izvo zvatauya muno mari tinambobisa na senti ai takangosvikoti sekuru ndadzoka ndauya nevana vangu sekuru vakatanga nhau yavo saka ndechiti sekuru akati mari hauna takudzokera kumba nemwana yekuti tashaya mari ipo panapa tinombobva tetiri pamwe chete hakuna mota dzakawanda kuno mutauni mune mota dzakawanda ndomanda andishida kuti paanoti handeyama indosara mumashure muchana mota ichibva kundobva ndatoti zvangu zvaita pa zvapera ndopanga paine pfungwa yangu ipa mandi dzodzodzimbasira rini ndesaka choramba vamwe vantu vangotsika mhepo dzimwezi saka izvozvo manje vamwe vanokutsika vanozosara vane mhepo ndokanditsikirei asi zvinenge wakazvironga asi ndindazvironga ndega kuti ndida kutozorodzwawo matambudziko andinetsai achadidi nekutandisa ndifuna famili muntu wese abwere ichokwadi saka ndikurarikirambo ndini kanengo famili yokwamacheka ngaibwere ndini sekuru kanengo ndiri kuti famili yokwamacheka ngaiuye tibatsirane kana adzvikanawo ndizvozvo kana mazviramba aiwa ndizvozvo inonongochosa basi mpepo ndichabatsira vauya pano sezvandikuchita kamwana akarega kupenga ndikati kumwini ndifuna kuti kuende kachosa tsvindo andira kukana famili yadzo zvafanana nemwana uya akabva kusouth africa wandiri kuti ngaiuye tibatsirane tibvise mhepo iwa kukana asi vari kurapa chiyangana mwana andikuyangana ndakupora andimaona mwana ndamurapa apora zvaichita tuzvi ndo zvandoita ungosairawo mpepo yacho ankara naye kumwe kwemino ndongosairira mhepo iyoyo yendawo ikoko asipo wacho musangana nazvo uyogara muntu akarega padecha kuti zvinhu zvandiremera muthandizeni munhu akauya achiti sekuru zvinhu zvandiremera izvi ndinomubatsira aiwa tinotenda sekuru nekuti dare rane ranga rakutotinetsawo kuti unoenda kumafamili yayo unoti gogogoi woti uvatsanangurire nhau iyoyo vanongoti handiti zvababa venyu ende vanhu havazokutora nekufunga kunosiyana vamwe vanongoti uchitosvika imondonzi mwana womuro yauye kuzondiroya saka panonetsa kuti ipa mumwe mubvunzo unenge uripo mumhurika ndokunzi sei vavakasara amai nababa vese vakafa kwasara amai 1 iye muchangana anobva uchipinga akasarirei anozviziva ndo nyaya inenge iripoka nemhuri iyoyi vachindiona pamwe vanoti ari kusara sei handiti maona akasiyirwa bhazuka nemurume wake anogofa sei asi kusiyirwa makasiyirwa mati kusiyirwa makasiyirwa aiwa handina kusiyirwa asi kuti kutaura kwavaita iko ndokusiya kwavakaita mumba mangu inini mumba mangu murume wangu ndiye ane nyaya dzesedzi ngati kuti ngatiti vafamba iye zvinezvi vanogona kubata imimi kana kuti zvakasiyirwa imimika handiti maona manje nokuti ndopandakati inini aiwaka mwana vangu ngavarege kuuya sekutaurwa kwazvikenge zvakaitwa nemapostori kuti mukangoti mwana ngauye Eliza uyu yari kusiyapiwo Eliza muruti aiponeswa here nevamwe vake aiurayiwa saka indakati inini ndakumirira mhuri sezvandiri mhuri yese kwamacheka dai yauya tafamba taita chirwirango
imbwa nzimbiri hadzitorerwe nyama. Asi kumapostori kwamuri kufamba kana kwamaimbofamba zvainzi murume akaromberei vamacheka. Isi zvokuti vakaromberei tinganyepi hatizvizivi. Asi uyu vakauya panana booster. Vana booster vakauya kumusha uko. N'anga dzinofamba kadziye. Uyu akapinda akasvika mbava vakavabvunza vakati chii. Vanonzi vaitsvaga zvinhu zvekumabasa here kuti vawane mapromotion nokuti ndi baba vangu kugara kwavo kwese vainzi vanga vasingatsvagi basa kunoforera basa asi vaiva munhu wekutoti anongonzi kune basa vangotorwa vodi voenda vaitodaidzirwa basa ndo raitovatsvaga kwete kuti vainotsvaga basa saka kana ndo zvavaitsvaga nekuti vanga vachiti kutsvaga kuda kuti vatyiwe hatizivi wokuriyo tindo industry vachibva mari vachienda kunotori vachidriva staff bus yekutindo vaisenza nemukoma wavo mudhara wisoni ikoko saka ndoupenyu hwavo hwanga vaina vachizoregera tindo yavhara vaenda kuswift vaenda kuningi pleni vaenda kucoca cola vaenda kuimwe drink yanzichi pep uyu inobikawo makoko nenge makokokora vekuti vakakushanda sangatiti mhuri yekwamacheka vapenyu kutaura kwatiri kuita vanogona kunge vachiziva here kuti vamacheka ava ndovari kutipedza vanozviziva chaizvo nekuti munhu wese anotosangana nedambudziko handadzandika anofamba asi nhau iripo ndeyekuti vanhu hatibudirane hatibudirane pachena kokuzoramba kuti titaure navo vaire nekuti kutofamba cheko cheko munhu ndimika makasara nazvo vakutya nekuti zvakafanana kana neni pandiri panapa ndikasangana nedambudziko ndinotofamba saka ndinotozviziva kuti vamwe vefemili yangu havambotadza kudi kutofamba akatosangana nechaasangana nacho anotofamba aida kutsvaga kuti zvadai sei asi pakuzonosangana nazvo achiudzwa kuti zviri kubva kwakati iye pachakazokwanisa kunouya achinanga muroi kuti iwe ndiwatipedza vonenge votongokunyenyeredza vanototyaka kuti ndikataura ndoshudzwa nopanenyaya semunhu akanga achingoti uyo anofa achilista vanhu vanongoti ko zvino ndikamudena bazuka yake iyo inongorira kamusoro vatobvisa palisti yeumodzi waiswa iweoa wakutodzi wauda kuonekwa dzimwe nguva kwatamboita 10 years wabvonzi 3 days njo pakatoipa baba vaityiwa munhu yese vaityisa vakoma vavo vese vaivatya hapana mukoma aimboti kofi chero izvozvo agadzidzaku dzese dzemhuri yangu yese andika dakuvataurira chero ivo vachizvinzwa vazvinzwa kuti zvandiri kutaura izvi hakuna munhu pahanzvadzi dzangu dzese dziriko dzekwamacheka nyanga akakwanisa kuenda kunokonvhinza mudhara iyeye chero vaizviziva kuti ndo mabasa ake vaitomutya ranga ritori bhuru rekutoti vaitoti zvaangotaura ndo zvavanodi ndo zvinoitwa kuti vazowana mashoko ekuti vanoti mudhara tanga tati dai tambogadzisa izvi takadai vaitomira esei inobva kwavanhu vaivatya baba vaitotyisa zvandambotaura zvaizvo kuti ini ndiri hwani kudai so ndini ndakatombokwanisa kutomboyanana tsika mutandana booster kutombobvisa chimwe chinhu chandakatobvisa mufamily zvinotozikanwa nefamily yese takatobviswa chinhu ichocho asi ivo zvandakaita pakunobvisisa chinhu ichocho vakaita 4 days vakabva vatiza pamba ini ndichiti ndibvisise zvinhu ndobva vatiza ndokunogara kumba kwawiri vakaita 4 days vasipo pamba vakazodzoka pamba pai vanhu vaivadi vaenda vadarika vakatofonera muridzi wekumba kwato kwaitirwa nabooster anonzi Brighton maudzi ari kuaustralia akanzi sekuru vanganga dziyedziye dzaakuita hazvisirizvo pamba penyu saka onai zvekuita sekuru vakatenga juskadi $10 sekuru Brighton izvozvi vari muno kana vakadzokera kana kuaustralia kana vasati asi vari kutozvinzwa vakafonerwa naamacheka n'anga dziye dzaakuita zvisina kunaka pamba penyu sekuru itai kuti n'anga dzibhiswe dzingwe n'anga dziye ndobva sekuru Brighton vati andazvinzwa ndobva vataura mukoma wacho anonzi Tsikai ari pamacheki ndiye headmaster ipapa asi manje manje akaritaya Tsikai ndobva ati ndiri kuya saka vakabva vaita meeting naTsikai nechikoro saka ndobva afona Tsikai akubvunza sabhuku ndo vana sabhuku vana sekuru ndo vana maudza ko imimi maitireiko kuti zvinhu izvi n'anga hadziri kumboona idzi sekuru hadzione ifeki yega irikuitwa feki muzukuru waamacheka ndiye akanga abhisirwa nyoka yake ndobva aenda kunoti sekuru next ndiani ndimi muri kuyazotarirwa zvinhu saka sekuru imimi zvinhu zvenyu zvikabhiswa tozosaratango varume vake vasina zvinhu taakadzika izvo vheta zvanyoka yangu zvaenda imichezo ikasara imimi ndouya kwamuri sekuru mosaipa ndobva azoudza sekuru ndobva vati chakufona kuaustralia kumuridze kukuitirwa chi
ndidare ndobva Brighton ati ndakutovadzinga nhasi chaiye saka tsikai hana kuzokwanisa kuuya musi iwe isusu zvedu zvava zvisati zvabviswa ndobva zvanzi nevakomana kupinda gedhi usikazonzi tinosvikoita hufu muchoto totora madota emuchoto totora hufu totora sauti toisamba ndobva ndatora bhurugwa ravo vanenge makabudura ava vaigara nawo raakunhuhwa ivo ravanenge vabvisa ravarara naro ukanda pasi ndikati ndovakumura sei havabvume zvikanzi vachakumura vega zvechokwadi vakakumura vandanonga kabhurugwa kai ndikati vandati mubhegi hembe sheti trauzi chichibva ndaisa mubhegi zvikanzi motora hufu uya hwamatora mukicheni nesauti nemadota nenevhu repamba moisa mubhegi mohamataura kuti aiwa isaakumbonotandarawo kune vamwe imi mamai ndimunobikira kai zvinokuzivai kuti ndimi amai munobika zvichatevera takabva pamba musha wese zvandikutaura izvi pane mavhileji 13 kana achitoona achazviona 13 mavhileji aiva aripo nemamwe mavhileji ekune mamwe mabhuku zvokuti aigona kusvika kuma20 vanoiziva nyaya iyi haisi nyaya inomboshamisa bai maisimukai ndasimuka paya ndauya zvikanzi mauya zvikanzi zvakanaka ndaisawo zvikanzi mai bhusa akaimba akati dai ndina amai ndaivaudza nhamo yangu dai ndina baba ndaivaudza nhamo yangu achichemera inini kuti mukadzi uyu haana baba haana amai haana hanzvadzi dai aine baba naamai vaimubatsira zvino hapana mati mataura saizvozvo mukagoti maakuya kuno mauya zvechokwadi nacho chinenge chigarwe mauya nacho maakusvika pamuvhana wacho uyu mwana musikana kamuzukuru kangu anonzi Faro ndobva kabika tii nanavhita natakadzwa vayoko kumba ikokoko nanashei vabika tii zvikanzi Rufaro ndanopa sekuruti vatizi rakakumba kuya kwemwana wako waigara kunze kwegedhi kugedhi kawo kugedhi mwaimutizawo kunze kwegedhi ndobva vasvika sekuruti ndobva vanonwa tii chingwa chavo bva vanhonga nekahafu vasiya kahafu tii enda unoisa pai bedroom andairara ndosvikoisa pacomfortable paya wobva wabuda zvako Rufaro wacho uyu mubrandaika anobva kumalawi mutupo wake ndofunga zvakatadza kuwirirana pamhepa ndobva Rufaro yangotora tii yakusva chingwa vakandirawo pasingi uya adaidzwa kunzi chiuya unwa tii garwe riya radaidzwa chiuya unwa tii ndobva chadzoka ndobva chasvikopinda bedroom chagarira tii yayanzi iri kuuya nemwana ndobva chaona tii haina kudi haina kuuya chakangogara bedroom imomo chete kuti tii chauya ndopakandira booster zvikanzi mukomana agarira bedroom tii yairaswa chidzokerai kumba munoziva vana booster vaitaura vanhu vese vachinzwa papasina private chidzokerai nemuvhana wenyu kumba muchinotangidza futi pai panyowa nekuita zvandakutaurira izviya asi iye zvake mukomana arume ari mubedroom achiziva kuti kunongwa kusisina chikafu takunodya kupi kwataakuendawo vataita izvozvo vataisa bhegi redu vatatakura bhegi redu riya munzira taakuenda vatasvika tichisvika nebhegi zvakanzi vhurai apa vanhu vakutanamuka uku kune kuku vachitanamukira kune kuku vachitanamukira uku tasvikogara nemuvhana wangu takagara bhegi reda zvikanzi right haye zvino mawina mauya nacho tikati zvakanaka vatakuimba pai muzukuru wangu wakutorerwa nyoka uyu ndiyaibva atanga kutamba morari usta rinobata rega akati rinobata rega bhari rakaisungira apa sekurume vakomana vaitora audio manje vana vemunin'ina weuyu vaitora picture kadzi rikomafona vachiona ini ndiri kupururudzawo haikupururudza chipo changu chipururudzira bhegi risati ravhurwa pavari kuti ana booster achatitoti bhegi pai ini mbumu zvakubuda ndobva changonosvikonzi chichienda nekuku chasvikosvika kwaiswa hufu nemishonga kuchamba chadzoka kambasha zvikandamboitira kuti mumbochiona live chichinyatsofa sandauraya ndobva chazonzidzwi ndobva chaura vazukuru vaya vari kutora vazosvika kumazuva sekuru pane chinhu chabatwa kunenge kuwana booster ndochiri kunzi changu ichocho ka zvikanzi nevazukuru zvikanzi ichocho chine imvi apa pamusana dzachena
chane makore ndakachitora kare chikange chachena musoro chane mvi zvika nevazukuru vaitora chichipindurudzwa ka zvikanzi gudu imvika idzi uri kudzora muzukuru imvi idzi ndicho chaicho vakomana vava vakamboyana tsika mutandana gurira muchena mazana manomwe vakachepeswa ututumwari tudiki utu asi pagedha apa havapinde vakapinda pagedha apa ndoziva kuti zvechokwadi vahwina pavatombopisa chimwe chikamuka ichi saka chazoitwa senhemzukuru zvikanzi achatorwa sekuru zvanzi chichazopiswa zvikanzi o kwokubhadhara abhadhara ndiani kuti chinhu chibhiswe ichi zvikanzi ipapo hatinyatsoziva asi mai guru Eliza vakaenda kunhiki kuHarare akatumirwa mari nehanzvadzi yake inonzi Ruimbo kuti titope takamupa TV nyowani yakatengwa yaRuimbo ndobva tamupa TV nyowani booster ndikati handina chinhu koya mbudzi yangu imwe chete uyu ndobva atumwa kuHarare ndobva anotora mari ndakanotora mari kumukuru mari yatandinayo yanga isingakwane ininiwo mari yana ndakabva nayo kumba kwangu yanga ingori nehelikota saka ndakazotoperwa takazoti tava paTV ndobva tazovapa neimwe mari yakazotumirwa nanzvadzi yangu because tainzi mari inofanira kutikwa nemombe ini nekufara ndakazobvisa mbudzi vakazotongofarawo zvire kutongoti ui zvatombodasunuvurwawo ndobva ndavapa mbudzi saka zvikazotaurwa manje iye tapfuma iyeyu ndiye aive musiyaiwo aitaura zvese kana ndikaenda kumapostori kana aitenge ndinosvika atosvika kumba kudhara achitaura zvese zvaitaurwa kwana booster zvese naiye muzukuru Robert ndiye anga ari roya ravo saka chinhu chakabhiswa chikaiswa mumapikicha nevana iye ndivanga nevana kubhiga ndingangoti kufamily kwese pandakazviita izvozvo family yakarakidza kuti pane vakatofarawo vamwe vachitotaurawo neni kuinbox wangu kuti apa warwa because nguva yese iyi takatosha kuti womudhara taitofunga kuti munourayana baba wako mese muri vangani mese family yenyu munourayana baba wenyu saka zvadaro ndakatozomboto zviri nani zvatomboitawo kuti vanhu vakwanisawo kuona kuti no zvinhu zviri kuitika izvi asi kuti isusu tiri kuzvidiwo tiri kutozvidawo nhasi manje tasvika tatosvika palast bus stopnokuti takutongokumbirawo kuti ivo vari kuonawo nhau idzi vachidzitora nekuonawo rondo yakaitika kumashure vakwanise kuzvionawo kuti aiwa zvinhu izve zvaitika munhu akanga achizviita nekuzvibata neakazvitsvaga vanga vari babongo ndovanga vane mabasa iyayo asi takutokumbirisa kuti tichibatana semhuri pasarambe pachiti listi iya yakaseyanyorwa iya yoramba ichidi isidzokera nekuti kutoenderera kwelisti iyo zvinotenge zvitoreva kuti zvinhu izvi zvinenge zvichiramba zvichidi kutaramba sekuru saka takutokumbirisa kuti rufu rundachiruganurwa uyezve tatitokumbirisa kuti zvikapedzwa zvekubviswa zvezvinhu izvi kune kwatakambonzwa kumhepo kune varikuda kusvikirwa nemudzimu wekwamashikanyana vana asekuru ava vatikapedza izvi vachisvitswawo muasekuru kaneko tichigarirwa nana asekuru vanotarisa mhuri kuti chenjerai vanangu pakati kuchibikwa mumabira mumusha vachiombererwawo vana vachivhumbamirwa nemidzimu yavo zvidhoma zvadini zvabviswa unosembile manje musi wandinofa ndofawo inini manje ndafa inini manje ndoda kuti vana vese aiwaka vandizivewo kuti ndakavarwirawo hondo yepadzinzarani ravo kana paine anonditi nemuromo mai makaita henyu kana chiya sinozoti mwari vekudenga nemudzimu yaseko sekuru ndokanhengo ndakanzwanzi vanobva kumozambique inini dzinza rangu rinobva kumozambique ndofunga zvanhuhwira saka ndinoenda kuti vanangu mogara zvakanaka moitana sori inini amai venyuwo honai dambudziko ranga ndiinaro zvino ndiri kuti tsveya gumbo iri kurohwa kuroverwa kuti ndiivhumbamire vana vangu zvino takuti dai zvachisvikawo pakudi pekupedzesera asi nemaonero nemaitiro ruvimbo mwana wangu anonzi ruvimbo rwandinarwo ndorwokuti handofunga zvapera saka imimi kana zvichinge zvapera izvi kuvana venyu ndizvamakaitirwa nababa venyu muri kuda chii inini chandiri kudaro ndiri kuda rudo vana vangu ava munoziva mombe mandevera ati ikoteikotayo
mombe kana dziri muganga dzinenge dzinanzvana ndozvandiri kungoshuvira kuti vana vangu ava mumwewo anenge asina mabasa anenge aine chaainacho otorowo muningira uya uweldapa uya udrive komba simba ndataura kuti akatoswa drivers license asi akabata steering yemota irombe kuSouth Africa vane zvimakombi vane zvimotikari zvirori vojigana vachikusimudzirana uya anoruka musoro Lorraine ari kuSouth Africa izvo zvari mumakicheni vachisimudzirana ane chitakishop uya oshamwa mubato wakadai ane chainacho uya vana Oliver wandiri kutaura vari kuvakawo kwavari kuvaka kumusha wakatodhirira bhoho vanhu vapfuya nguruve uya ufidhe nguruvewo uchiona kuti dziri kuchengeteka sei apa handiti maona vochengetana ndoshuviro yangu vosara vakabatana vachingorwa hondo yavo pamwe chete chawana mumwe andichawana muzako chapita mawa chiri kwaiwe ndo zvakandisimudza kuti chawana ningicho vari kufirwa vese ava neniwo ndakafirwawo aiwa ina handisi kutya kuti vana vangu vaizofa asi kuti vakatofawo asi ndaa kuti ngazvichiperera papo ngazvichiguma nhasi ngazvigume ngazvipere vana vangosara vachibatana handizoda kuti vandibhadhara handisi kuda mari handisi kuda chinda kuti chete vangosara vakabatana even ndikange ndafa ndiriko kana kuchinzi kunombomweya unombotendera vachandionawo kuti aiwa ndine ndakazorora handidzokeba ndodzokerei vana vangu vagara zvakanaka kune tuzukuru vana vangu vese ndezvikwambo kaa tuvana twakazvariswa nezvikwambo tikotukuchira mboro kuri pamushava vana Rufaro vana Natasha vaonekwawo nevanoona ava kuti mugogo vakafa Natasha uya kunoende kuchikoro uya kuno kuRufaro ari kunyora form 4 vapasawo voonavo zvokuita avapiwewo makomborero iye murume wake akadzoka akanga amutiza adzoka abva adzokawo zvachose avasekuru nambuya akaipa nemurume wake asi anga atiza aenda sekuru vanhingi atida nani nakimbari vachibatana vachidi zvupenyu zvichifamba zvakadi vasina kuroorwa vororwa vasina vana vozvara vana vanga vakasungwa nezvinhu izvi tinavo vakazvara vasina vana vasina kuroorwa iye wangu madhara wangu Lawrence oroorwawo kamukadzi ndogara ndimti Lawrence ndofanira mbokanza amai kuita sei hapana hanzi zviri kungonyengwa nezvikwambo chete hapana mwana hana mwana Lawrence wa 1990 Sawana wenyu pamwe vese pamwe chitangana i6 alright mwendi akafa Eliza Simbarashe Liza akafa Eliza 72 uyu Simba 75 uyu Liza 77 uyu Simba Ruimbo 82 nava 1990 matwins mukomana nemusikana saka ndiri kuti Mwari dai aita zvakanaka muri yese kufara kwandiri kuita soka ndiri kufara zvisingaite ndiri kufara zvisingaite dai vandibatsira vangoita mari mudeme mota dzodhiraivhwa dzichiuya kwamuriwo zvinhu zvobhiswa vachiona vapedza kubhiswa vachiona sekuru vopinda navo mudare vane mazita akadaidzwa aya vobhiswa voronyorwa vorarama upenyu utsva togara zvakanaka handidika tinotenda mai Macheka tine mazuva maviri tichitaura nemi zvimwe vekumhuri kwaMacheka vanga vasati vazvinzwa asi tinoimba kuti mukana vaowana vachazvinzwa uyewo zvakare neshuviro yenyu kuvana venyu vari kuinzwawo matamusida kubhadharwa asi muda kubhadharwa nerudo nekubatana kwavanosara vachinge vaita sevaita izvi zvikatinzoona sekuru kuti dare iri rinopera sei tichizonzwa kwambirapo kuti panofambiswa sei chakuyamba chekutanga mukuona vana vavo mphuri yawenzi mukuona mhuri dzavo dzese vaichambo kuvauza kuti mama pamwe pana zvintu vaitya kutaurira amai kuti pamushapo pane zvinhu zviripo vaichambo kuti pakundakarevambo pana zvintu pamwe vamwe ndo adasira zvintu vangona kuti vaitya kuti tikataurira amai pamwe ndo vakabata zvinhu zviri mumaoko mavo vanozotiuraya kuti zvakadaro saka muntu aingochamba asi kudzaidziva vanhu vaingotya but kuziva vaiziva kumara kwankani ndifumira family yedzidzo kwaMacheka dzibwerepo pano vamwe ambwera kumuya ambwera pana awiri vatatu ati utabwera sinkhani ndimu ndaikata karembo nawi namire wamwe kwaMacheka kuti vauye pano titaure nawi vaenzwe nokuti amwe akazi veke karibe muika nokuti madzimai havana musha izvozvo
satifuna paya bwere kana akati tiu tiendeni kumui ndipita lini kumui bombo inini handikwanise kusumuka namai achete vari vechidzimai pasina auye kwamacheka wechirume anga nzvadzi mng'ono anga vana tete vana nzvadzi dzamacheka kana mwana wacho mng'ono kana mwana mudikidiki achida kuti tipiteni kumui mukachiso kuti hande munobvisa zvinhu izvi asi andaleva mbana madzina aya asi vanhu vandataura mazita ava chadidi zvikuchitika mbodzo chokwadi nyorai pasi zvinhu zvichaitika izvi pachafiwa mesha pachafiwa vakasazvigadzirisa handisi kuda ndikuchichidzira mbo ini handisi kuchichidzira kungoreva basi zviripo asi ndiri kutaura zviripo zvakasiya zvanyorwa ndo listi mbo iripombo ndo listi rasara riripo ndo vanankani ndo pane nyaya so ngavabwere tithandisa saka ngavabuye tibatsirane tiende tipedziseni navo yacho basi ndo mafara ndotenda. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani.